echikomba chacho ndechipi? Mukadzi umwe anonaka kupfuurawo asiri womumwe ne. Muri dzemudzimai ndo 1158. mudzimai wacho ndo uyu. Tatimbo gadzisai first. Hapana murume wangu pavese. Vese vari tu? Akanzwa dagara zvino. Aiwa, hatibaona zvabuda. Ko baba nakamira baba. Masai. Omazo Madimbo kara zvino Mutokugara hangu. Maita basa. Darire varora kai. Shaya ziri padhuze idzi. Uyu amugarira apa. Kana paseri pemwana vaizwe. Okay, fine. Ndiye wamakamharira uyu. Tipewo musoro wenyaya. Ndakabata mudzimai wangu aine chikomba mubedroom mangu. Hanzi ndakakubata une mudzimai wangu pamusoro paizvozvo wakangori mumba mangu pamubhedha wangu. Ichokwadi here kana kuti inhema? Ndakawanikwa ndiri mubedroom. Ichokwadi. Hanzi ichokwadi. Mudzimai anonzani? Yolanda George. Yolanda? Jojo. Zvokuba zvinonaka. Taurei. Asi hanzi chokwadi wakandibata. Saka unodei? Inini handichakwanisi kugarisana naye pamusha wangu. Ndichakwanisi kuti tinge tigarisana. Abereki vemudzimai muri pano? Vabereki vemudzimai simukai? Uyai padhuze. Zvikuru vana baba vechirumawo. Uyai padhuze. Ko vabereki vemurume? Vabereki vemurume varipo? Ndiwavo mwana wenyu sikana, vabereki, mwana wenyu musikana akabatwa nechikomba ari mumba memukwasha wenyu. Mazvinzwawo here achibvuma kuti hungu, gomba rumwe rabvuma kuti hungu, mazvinzwawo here? Vari kumbokudzwa ndevava. Ndati mwana wenyu ichikomba ichabvuma kuti hungu ndakabatwa mumba imomo memukwasha wenyu. Saka mazvinzwawo here imimi? Torati tifambe tiri pamwe chete. Munotaura baba. Hungu kana kuti kwete? Ndaiwa tatasvika ikoko kane. Mazvinzwa here? Right. Baba vomukomana, mazvinzwa here kuti mwana wenyu akabatwa ari mumba anonzani? Mamunya. Mazvinzwa here baba? Akabvuma ka? Ndazvinzwa asi kuzondedzera. Aiwa baba. Musanditoka muri. Ndazvinzwa. Pindura cheni. I know where I'm going. Ndazvinzwa. Now iwe wakabata uyu. Mudzimai wako wazvinzwa here achitaura kuti pavaviri apa hapana mukomana wangu? Wazvinzwa? Murume wangu. Avanzwa ari kutaura kudaro. Anyeperi kana kuti haana kunyepa? Anyepa. Une zvawakabisa here kwana atezvara? Ndakabvisa hangu tsvagirai kuno. Mune vana vangani? Mune vana 3. Netsvakirai kuno? Hongu. Tsvakirai kuno? Iwe uchada kubisirwa utsvakirai kuno chete? Ndandiri paku pavana 3. Ayo kakomana. Ndandiri pakuunganidzawo kuti ndinobvisa pfuma idzi. Aiwa pavana 3 kunyepa kana kanzi murombo akadii pavana 3. Mabasa acho. Aiwa maningi vanhu vari kutemba netsvakirai kuno. Ndosaka muri kuona vakadzi vachikudhererai. Bhozi dakatsorora zvinounganirwa nebhenjika. Anosvika pamba pako. Kana pazvikaita amai panapa vakanotonozvitira uku kwete kupinda muno mumbamo.
vatezvara vati havakuzive totangira pa kura kuti mamuri boyfriend negirlfriend kai vati havakuzive atezvara munomuziva kuti mukwasha wenyuyu kotsvakirai kuno zvaakaunza hanzi wakapani kutsvakirai kuno yakaenda kwasekuru vacho yakaendeswa kwasekuru vacho tative nababa avo ndana baba ka asekuru ndo baba here vanga vasina kuedzana auzikanwi atezvara ihanzva dzenyu handi hanzva dzenyu yakabuda musha menyu rini akarirwa kana mai zvavakaita vanga vakasepareta saka akatorwa kumusha kwasekuru namunya muri kuzvitenda yenyu kuti mwana ari kumurume nguva dzacho murume mamusingamuzive zvenyu asi mapinduro akamakati akazotorwa kumusha kwanasekuru zvichireva kuti pane pamatowirirana neni kuti munya akazowana mudzimai uyu ari mumusha maasekuru ndizvozvo imimi chete ingori formality kuti hamuna kuziviswa kunzi ndo zvapo munozviziva here kuti hanzva dzenyu ine vana vatatu makaomboonawo vana vacho ndakaona hangu wani vamwe maiti vabva kupi vana but imimi wose hanzvadzi yemunhu muchiona hanzvadzi yenyaya nemwana makamboibvunzwa kuti naiita kuona mamwe mapudza aya abva nekupi makambotaurawo naye kudai tinonge hedu takurukura zvedu sekuda imi munogara kupi munogara muno mamungati hanzvadzi inogara kupi anogara kuzasi anogara pamusha pani hainazisandambobvasvika because handitozivi nai mainini yolanda imimi muri pamusha penyu handiti pane here wehukama hwenyu akamboshanya pamusha penyu vanombouya ndiani anouya ana mama wangu nevanin'ina wangu kuhanzvadzi asati alright baba ndofunga ndo vari kusvetukwa semusikanzwa inenge yakaitwa ana mama nana vanin'ina nehanzvadzi dzako iwe pavanoenda pamusha pauyo vanonge vachitaura kuenda pamusha pani pamusha pake nani hazve zvakutodaiwo nekuti inini ndosaka sinobuda asi mai vari mwandi mai mazano pane nyaya dzoshaya mai hakuna muri kusimuka munoenda pamusha pemwana sambuanzana mbuya wakunyimbo nevakwasha aiye kandipindure zvandiri kukubvunzai pamusoro yarambwa naishe ndati munosimuka muchienda pamusha pemwana wayo handiti munotenda yenyu kuti mwana wenyu ane mapudzi matatu aanawo sekutaura kwazviri kuitwa mapudzi aya akaita nani akaita namunyaradzi sei nhasi muri kuti mukwasha mumuziya muna kuzoziviswa here mwana komana kuti mukwasha ndeuyu tsvakire kuno payakauya yakaenda kunani good handi munoziva kuti mwana haangoitwa kunge chii chinozvara vana vakawanda kawanda kana hove hameno yaikuita kuti zvizonzi hatimuziva titi handiti munhu anonzi akaroorwa munhu kana kunzi aroorwa kubvisirwa pfumaka inzwai tete tisatenge tasvetukira unotanga tatsvaga anzi mutukudzi akaimba hanzi mhopo pamusana chichi tinotanga tatsvaga mudzi handiti wenyaya tikuziva kuti mukwasha hapana chaakasangana nemhuri yenyu chekuti akupei azvisive kuti mukwasha but dzimba zhinji tikada kuzviona dzakatomira dzakadaro chikuru ndechekuti vanhu vawirirani vamwe vanotogarisana kusvika pakufa mumwe wotozororwa raaguva asi mumba kana mune mufaro mumba kana mune honesty kuone another mimba inomira zvakanaka havatomboziva kuti ini handira kubvisirwa kana kuti ishe vangu havana kubvisira gogo panapa asi muchivaona vanenge vane chinhu chimwe chete saka iyi haisi passport yekuti ndinopoya ndinotsvaga vasikana kana kuti mukadzi anopoya anotsvaga vasikana ndo chinhu chandiri kutanga kubvunza kuti mukwasha munomuziva here semunhu ari kugara nemwana wenyu hamusopindura mubvunzo munomuziva handi pane vana varipo vatatu vakaita namunyaradzi zvototi vane toto munototi baba wako enanudza baba wako muchita mukurakura sei manengo yakareba sei mawanana
Tane zvekuma 10 years. 10 years. Mwana ari mumuwanano. Nhasi mada kunakura noti paitika tumhosva twaitika twemusikadzi. Asi pakutaura chokwadi mukwasha wenyu ndiye iyo Muyaradzo. Kana ane mhosva dzake dzichazomubata dzinomubata kuti akubvudzwa naIshe kunzi iwe period yese waiti rugara nemwana wavanhu ni mwana wako here. Andiri muona. Iwewe Yolanda. Why wati pat vanhu tu apa pana murume wangu? Ndataura kuti pavanhu tu apa pana murume wangu nekuda kwekuti uyu ane 4 years ndisingagari naye ndichigara ndega. Uyu boyfriend yangu yandakatiwa nawo manje. Vanengo yakabasa uchifambidzana nawo. Mwedzi. Munya uyo wakamubata wakabuda mumba 4 years ago. Inhema dziri kutaurwa. Zvidefend. Inhema dzavari kutaura. Zvidefend ka. Inini ndofunga ndane gore ndasuduruka pamba nekunetsana kwataiita ndati ndimbosuduruka. Ndaona kuti zvaiitika zvacho ka pamberi pevana zvasingaite. Saka mai ava nedzimwe nyaya dzandainzwa kumashure ndakazosvika pakuzvibatira ndega. Ndaingoita zvekunzwa kumashure kwese chikunzwa kuti azodai handimaona. Saka ndazozvibatira ndega ndambosuduruka pamba pangu handina kubva kana kuti zvokuti pagore wakasuduruka uchienda kupi? Handiri kugarawo pandiri kugara. Wakazivisa mukadzi roti ndakumbobuda mumusha ndakuenda. Akusuduruka kwandakaita ndikongo kuti mutauro umbooni pamba ndinotodzoka. For a 1 year. To a normal person 1 year. Age yako 1 year. Age yake 1 year. Dzimwe dzenguva wabata chikomba hongu. But nedzimwe dzenguva ndimunotuma mukadzi kana murume kuti amusikadzi. 1 year. She is still young. Comment yako ndeyekuti chii? 1 year uchisiya mukadzi mudiki akadai so. Ropa richiri kupisa. Wakazviitire wakataura naye here mukadzi kuti ndakumbobuda musha. Chikonzero chakasumukira wakambotsvaga here kana kuna gogo ikoko wakanotora mudzimai wako kwana gogo iko wakambodzokera here uchinoona kuti gogo ndanetsana nemuzukuru wangu zvakadai ndigadzirise kana kuti wakangopoya mumba nekuenda. Iwe ikoko uri kurarama sei une munhu warugara naye here kana kuti vana sekuru ndaitaura navo vakatadza kukubatsira. Vana sekuru vacho vakato saka nhasi okay fine wabuda musha nekunetsana na Yolanda handiti. Saka nhasi chazoita kuti udzoke mumusha mauri kunetsana na Yolanda chii chaita kuti udzoke mumusha iwe wangu wambooneka. Ndakatongosuduruka pamba pangu handina kubva ende achiri mudzimai wangu kwegore. Handina kumuramba mudzimai wangu. Handina kumuramba. Asi waiva chimupa porijeri bota kwegore rawabva waidzoka here womupa bota wodzokera? Ipapo handina kudaro. Kwaiti bota noriwana upi? chimbomira Mira yapedza kupindura. ndewa musekuru munya. Ipapo handisi kuramba mhosva yangu. Kupa vana vatata chikafu maitumira here. Zvakanaka chaizvo. Chikafu chinotouya. Zuro chienda Iwe komana ungataura kuti uzofunga kuti mukadzi uyu afree zvakatanga sei? Taitaura dzakantaura dzahana murume wachona akaseparata naye for 3 years. Muri kuroja here kana pamba penyu? Pamba penyu. Pamba kunyatsi pamba penyu. Atakatovaka. Iwana kurohwa nehana. Kunyange pemuficha kunzi murume wangu akafa. Chakangoitika pane ka persistence kakaramba kachingoita se kachingoaka ndichipushwa saka ndaifanira kumubatsira and I suppose kuwana something kubva kwandiri. Sandokuenda kwandakaita kuenda ikoko. Iwo usimarried here? Ine asiri ndakasipaita. Handiti wakauya panapa zve? Takaita Baibu uchiti hamheni zvakangondipushawo zuva iro yakainaibva ndabatwa ndiwe? Manenguva akaribasa muchidana? Yeah, we over more than a month or so. It's more than a month. Zvinowe ari kutika musiyada makatira musangoka zvaita zvakanaka. Zvino ari kuti pamubhedha wangu pamberi pevana akangondiona ndiripo chete patinoti kuti akandiona ndiripo. Aubada rende here kana kuti? Not rende. Usiku? Aiwa makuseni. Ha? Makuseni. Agararapo.
ndakango semunhu andanga ndiriko uye wambobva kuchitaura chikwadi ramba uchitaura chikwadi sinetinzwa tsitsi kuti zveshuwo kwai kuseni akaita overnight wabuda mumba kuna adzimai night shift handina dzimai hauna adzimai mogara we zvinoitika ndozvishandira saka dzimwe nguva madhirivheri zangu anoshanda manheru because ndo time yandokuita hazvina zvakana nekuti uyati boyfriend yangu zvino iwo uya kunokudare chii chinangwa chako Ine mudzimai zvangu ndichada kuti tinge tigarisana pamba pangu nehunhu hwaari kuita pamberi pevana vangu hazvina dzidziso yaano. Vana venyu vakura zvakadii? Grade 6 wokutanga wacho. Amai mazvinzo zvaataura ari kuti chikumbiro changu rwendo rwedu tichikusvika pamugomo munotiwo kudii? Inini ndinoti inini murume uyu kuti ndizosvika pakuisa umwe murume akandisiya nguva yakareba ende ndakasvikawo pakukundikana 1. Chechi 2 inyaya yekuomerwa because murume uyu haana kana support. Handikwanise kana kumufonera kuti mwana arwara kana kudii. Foni yake akandibloka. Even izvezvi ndikatoti ndimufonera akandibloka handina chandokwanisa kumudza. Akangonzwa voice rangu anotokata. Saka inini nenyaya yekuti ndaisvika pandinoomerwa ndakambozamawo ndichitengesa ndichidi ndopa ndakazokwanisa kuwana munhu akandibatsirawo ndikati ini handingasiye munhu ari kukwanisa kuti ndakamufonera kuti upfu hwapera anotenga ndakamufonera kuti chakati hamuna anotenga. Wade wakamubatsira muchienda kusaidi kamusaunze mumba zvine mapanga kaizvi ipapo ndinoti ndakakanganisa. Izvi zvida waenda kunzeka aiwa kwete pamba kana iwo kubuda kwaakaita akatakura property yake yese. Aiwa apa stand manje damuri pakuroja nditotarisa mativi ese dai muri kuroja kakwaita pastendi ka pane nyaya kapo pane nyaya asi iye akatakura property yese asi stendi yamuri inonzi matunonzani zita Nyaradzi Chemhere handi panonzi Chemhere ndizvozvo uyu ndichemhere futi here aiwa makadi kusangana naye kusazi mopedza nyota yenyu ini rimwe simba rakabva pakuti uyu ndakamufonera pane aiwa tikuya pamba papa ini ndiri kutaura zvemba chete zvouyu zvokusarora nezvinhu zvese ane mawikinesi azere pari haputi kuzvinzwa ndati pamba zvakaita pamba panapa nonotora mwedzi amaiwo panopinza mumba umu aipapo ndakazviita nekusaziva ndakakanganisa. Nai munyatomboti Yolanda apfugamba pamberi pako achikumbira ruregerero unoti chii semunhu akakutadzira? Handichazvikwanisa dai kwanga kuri kutadza kwekuti dzimwe mhosva dzisiri kana takuzvitarisa tinototi upombwe hwaanenge anditi saka handikwanisi kugara nemunhu anenge andiitira upombwe hwakadaro. Bhaibheri rinoti mushure munge mabatwa mhombwe vanotaura vachiti vakanzi naMambo Jesu kana pana anoziva kuti haana mhosva ngaatore dombo atake mhombwe iyi. Vanhu vese vakaonekwa vachidududza kumashure. Kutadza kuriko isusu chinhu chatinoitira ndechekuti mune vana vari pakati penyu hapana chinhu chinorwadza kuti vana vanokura vari nherera vabereki vari papenyu. Saka hatisi kusapota upombwe hwakaitwa but tiri kuti nedzimwe dzenguva nzira dzawakafamba nadzo ndo dzakakonzera kuti zvisvike pakudaro. Mukadzi toti apfugama pamberi pako azvininipisa ndira kuti uite madecisions ako une chiono chevana pamberi. Ndisingazivi kuti wakoyo kwawairaramawo wairaramawo sei maybe kungwariwo kwako kuti waitawo zvawaita iye achita zvaaita. The unfortunate part ndeyekuti iye akazobatwa. Chikomba chiripo chiri kubvuma iwe wazviona uri kubvuma asi iwewe ndione nhange nyaya yese ndione une zvikonzero zvakaita kuti mukadzi azosvika paakasvika nekuti wakangobuda mumba uchiti anorarama sei. Ishe vari kukubvunza anorarama sei semwana mudiki. Mukadzi nhasi ati sori iwe unoti chii? Ipapo handikwanisa kutambira sori panyaya. Rega ndikutaure iwe ndikubvunzana nechiprofita changu une mukadzi waunaye kwauriko une mukadzi waunaye wakatotaura kuti ndawana chanzi yekumudzinga naye pamba ipapo
zvikabva zvaitika ipo kuti uya anditakauya panapa taitira kunzi ngoti ndini ndabva ndabatwa kurani ndopa waitone vanhu vako vanotofonera kuti zvaita iwe une mumwe mukadzi kusaidi iwe uri kupiwa bota every day. Kuna vana ungani kunze? Kuna amainini variko? Kune 1. Ndosaka usisina shungu nawa. Akura sei 1? Havana kuya munhu hamo muno adzimai vacho tumwe tumhene tunoyaka hamuno mahamo. Uri kugara kupi? Maybe mukadzi angaziva kuti uri kugara kupi. Uri mudombosha kana kuti wakabuda kuHeathcliff? Ya, because zera rako haungabvoita gore usingacheuke. Aiwa ndatatoona kuti ane mumwe mukadzi iye ndiye achiri kuita number 1 yako pasi pakupedzisira uchafunga pane vana vatatu avo. Iwe murume unomuda? Ini murume wangu ndaimuda asi ndiyakanditiza. Hausompindura mubvunzo maiguru. Hanzi murume unomuda here? Ndinomuda. Chete. Saka pakutadza kwawakaita uchitadzana murume mashoko apa unomuudza? Mutarise toni. Mutarise. Tarisanai. Maiguru. Tendeukai mutitariseiwo. Muudze zvamuda kumuudza zviri pasi pemwoyo wenyu makamutarisa. Simudza izvo. Taurai naito. Nemutopo wake, taurai nemutopo. Hatikuudzire zvekutaura, taurai naito. Makatarisa murume wenyu. Pamusoro pezvamakaita, taurai naito inzo. Zvamungafungidzira zvinganyevenutse mwoyo wamunyaradzi. Inini handikwanisi kumukumbira ruregero nekuda kwezvaakaita iye pakutanga. Ndo zvakazvitisa kuti zvese zvizvo. Inzwa kamaiguru. Disadvantage iri kunemi vanhu vechikadzi. Da kukubudirai pachena. Munyaradzi akaenda kanoita vana uko. Handiti? Ishona yedu pane payakapusa so painokudzvanyirira imimi mabatwa muri mukati memusha nechikombo. Ezvozvo takuti takusanganisai nemurume wenyu. Chimuudzewo mashoko epamusoro pekubatwa ekuzviteta kwamakaita ekutadza kwamakaita. Moti handikwanisi nekuti akazodaiso. Apa muchatarisa kutadza kwake kwenyu ndokwakutooneka siteri kupfuura kwake. Alright, bafite ndinokumbira ruregero pana zvandakaita pakuunza munhu mukati memusha. Pinduranai ipa. Pinduranai muri 2. Izvozvo ndinozvinzwa asi kuti handizvitambire pakuti inini ndanga chiri mudzimai wangu. Denda anga ndiri mudzimai wako inini. Waikwanisa here kusvika pakundibloka? Waikwanisa here pakutora mari yandakachengeta 2000 ukanorora mumwe mukadzi kana waindida? Kubloka kwandakaita inyaya yekuti iwewe waiti ndikakufonera waindishaudha nguva nenguva zvekuti dai kuri kunze vana vanokwanisa kubvunzwa. Vana vaigona kundipupurira kuti amai pese pavaitaura nababa hapana pavaikwanisa kutaura. Tasa mukadzi wako. Taura watasa mukadzi. Dai vana varipo kunzi tavatora apa tavaisa apa. Vana vanogona kundipupurira kuti pese paitaura mai nababa, amai vaishaudha baba. Dzimweni dzenguva waitaura kuti mavulgar words pamberi pevana zvinova zvinotozoshungurudza vana kuchikoro. Ndosaka ndakazosvika pakukubloka. Ndikati kuti inini ndirambe ndichataudzana newe tisingazwanane mashoko akanaka. Mangwana anozondifemera nyaya isiriyo kuti ndiri kutuka ndozopedzera ndasunga. Iwewe deva wababa wakarongeka chaiwo, baba chaiwo wakarongeka. Baba wanoziva kuti wanoda shuga ndasa kuti wanoda chii. Mashoko iwayo ese aizobva kupi? Kana waiita zvinhu zvakarongeka mumba kuti unounza chikafu chevana zvese nofunga pakutanga wakataura kuti udabarika. Andacha ndakaramba ini. Ndakabvuma, takagara. Uchienda kwawaenda uchidzoka, uchienda kwawaenda uchidzoka. Ukasvika iwewe pakuti tishowirirana. Ukachengetesa mari inini ukati ndoda kuenda kunokuroora. Wapedza izvozvo ukatora mari iyoyo ukaenda ukanoroora Rumbi kwaMutare ukaita 1 week. Wadzoka ukasvika ukaturunura property yese mumba. Ukaenda nayo kwawakaenda handiziva kuti ukaenda nayo kupi. Wabva ipapo pamarori 5 kombi yechi6 ukatakura ukaenda kwaRumbi. Makanotengesa ina handina kana senti. Handina chandoziva kuti zvakafamba sei. Makanochinja mapepa mukaita sei. Handiti ndakasara pamba nevana. Mira tsikama. Ndakasara pamba inini nevana. Handiti handina pese pandaifona yangu foni ukabloka
mwana ndiye anokwanisa kukufonera. Faith akakufonera ndeti gasi rapera unotaura kuti mai venyu ngavaone zvekuita. Ndeti hatina chakati chaita plan. Une 1 week uchitaura kuti ndichaita plan handina mari. Ndotokuudza inini kuti nhasi ndaenda kubasa handina mari yandaita sei yandawana. Mwomusi unotengesa mwomusi hautengesa. Tibatsirewo nezvakati. Wonipindura muromo wekuti iwewe wakati unozvigona. Handizivi kuti zvaiti ndinozvigona zvicho zvii. Because inini nguva yekupindura ka kugara kwangu pamba kugara kwekuti wana mangwana wangu simbofemai pindura. Ndofunga tinoti munhu kana tapa nevanhu unenge uda kutaura zvokuda kufadza vanhu. Munya watorasika. Mashoko ataurwa nemukadzi pindure wa. Ipapo ndinopokana napo vana ndofunga school fees ndinobhadhara vana havana musi wana vakadzinga kuchikoro. Chikafu ndinotenga, hembe ndinotenga. Ndofunga zvese ndinoita kana riri gasi segasi roro ndine pavanoti gasi rikangopera ndinoenda vana voisirwa gasi ndinozobhadhara. Saka zvese zvawakunditaurira zvokuti ndakazotora mari ndikanorora ende pandakanoroora pada kwatsvaga vanhu vakagara navo pasi kuti ndo zvaita baba vavo. Ndofunga taigona kubatsirikana ana mbuya varipo ana sekuru varipo ana tete varipo. But nhasi wakumirira kuti musi wedaro zotaura izvi dzane handina kukwanisa kudaro. Mhuri yangu ini ndinochengeta nemhuri yangu ndinoida. Ndokuti kana tikatora vana vacho kunzi vabvunzwa nevamwe vanhu unonzwana chitopupura date chikafu vanotenga. Alright, pamaquestions amuri kubvunzana indira kuti muongorere vana venyu sedecision yamuda kutora inoisiri kutifadza isusu sedare. Bvunzai nekuti vana zvichafamba sei zvichienda papi pavana venyu ivavo vamuri kutange munoda muchirambana. Mukonaona uchirambana hamuvhaliwe vana venyu. Inini ndisati ndabvunza mubvunze pane pandoda kutaura. Inini dei iwewe waichengeta wana ndaisvika here pakuenda kunotoresa maintenance yandakatoresa 2022 nenyaya yekuti hautenge chikafumba. Kudai iwewe waiziva kuti wana waye unovada waisvika here pakutsvaga mabhaya anouya kuzotenga imba ndakasvika pakunotora protection order mapepa ndinawo. Uchitaura kuti mukadzi wandinaye anokwanisa kuchengeta wana. Ndakakudza ndikati hakuna mukadzi ane rudo newana vasiri vake. Hakuna. Ini ndichashingirira pawana vangu kati iwe zvawaramba kundipa wana gara ikoko ina handina support yandinokupa. School fees yari kutaura kuti anobhadhara akuibhadhara through maintenance. Chikafu chaiyo chikafu achitouye iyo ndiye rape case Betty akundina mwana ane Betty nini ndikamuudza kuti hapana mwana ane Betty abvume uyu. Mabhethi handina kuramba ndakati iwewe chienda unotora mabhethi rekodi tiende tinotoresa vana mabhethi. Handina kudaro here. Ndinoenda sei? Wari kumhanya naye varume tiri kutumwa. Ini chiprofita changu chatondirakidza kuti mukadzi waakanotora kahasi right akachumwa uyu. Akukutaura chokwadi. Bozi ina ndingasiye musha wangu uyu mushando wedu. Ende wada wakateta open kana wangosede mukadzi wakatsvaga matare wakasiyana naye woenda kumwe. Aunganogara uchimusiya nyama dzake dzichipisa waiti bota anopiwa nani. Zvinhu zvese zvakafanana nokuti ukateya mbeva so. Ine suwa inodyira chete dovi. Ndozvakaita wakateya kusvika dovi radyiwa. Sinzwa toda kuti nyaya ine mugumo handizwa mushe kurwara. Iyi nyaya iyi musi wa26 July munouya pano ndichanzwa kuti iwewe unenge waita zvakadii kuna natezvara vako ava. Uyu uri kubuda muno uchiratidza kuti mhosva waanayo yokupinda kunorara kunyaka akaroora kana kusarora kunorara pamubhedha womumwe murume. Iwe nozviono kana dai ndiwo wazviitirwa oya wakagadzirira kutarisa nyaya. Isu toda kuti vanatezvara vava vachiti murombo munhu toona kuti waitawo zvakadii kuna natezvara ava. Amai vachadzokera asi zvebota zviri kwamuri muri tu. Bota mutemo wedu wemazuva ano unonzi kana vakupanana bota mambosiyana kwenguva mese munoenda pakiriniki munotestwa.
ndozvati mabva iko kumoya murova ngoma yenyu muchisatorova takadai handinguzvinzwa munotedzwa nekuti ezvo tikati mangwanda ava vachichema uko hazvibatsiri toda tombonoitawo zvinongoratidzawo asi uku wakachunwa wakatoti ndawana chanzi manje yekudzinga mukadzi uya bhozi mvura yemudombo shandinoiziva ukainwa hadi kushaika kuisa idzokorora futi. Muri ani? Ndofunga vana vaka vane time nyaradza asati ambotora mukadzi wendani vachinetsana vasinganzwanane vasingawirirani vakatombouya kumba kwedu tikaenda kumba kwacheche vemurori tichizama kuti tivagadzirise nyaya dzavo dzekuedzana kumba kwavo but vakatadza kunzwanana zvese zvakuzoitika izvi zvikuzoitika hazvo asi mumashure mese vagara havasi kuita sei havasi kuwirirana mataura tiri tuzvo pane mwada kutaura here inini ndiri amai vamunyaradzi vana ava vane taimi vachinetsana inini saamai ndaimboenda ndichinodzoreredza mwana wangu daiwo mwana wangu azvinzwaro kechitu pamusoro yangu tikudawo munhu anonzi Edgrandi Nyabangu budai panze kechitu muroora wangu uyu munyaradzi akamubata nechikoko asi chekumasimbi chekutanga kekutanga ngatitauri current affairs taure chiro munoti chekutanga dai akamubata dai akamangara akamuregerera tikamudzora tikati aiwa zvinowanika mwanangu akamuregerera kechitu apa ndopaakazobata baba mumba ndopaakazoti amai mazviona ndakambenge ndichimbozvidzora ndoita sei iye zvino izvi tikati aiwa mwanangu ndati inini apa panene kuti zini nechiongorora handinoda kuti mumwe munhu abhenefiti apa zvinhu zvakamira mamira azvakaita aya vana atezva vachiti mukwacha hatimuziva kutsvakira kuno pavana 3 uyo titomuti ripa mari dzakati dzekati dzonodyiwa neuyoyo vo pane vana uyu ane mhosva dzake uyu ane mhosva dzake uyu ane mhosva dzake saka kuti tizopa judgment isusu tikuda kuti uyu amboratidzawo saini kuda mukadzi uyu kana kusada mukadzi uyu asi pane vana ndopachapedza kuti mukadzi wavo naye anovaka here kana kuti havake zvakafanana toda kutaure mukadzi chani handimukona imba yekupedzisira iri upeyu ezvo zvinhu ndikaramba mukadzi ndikati kune kana kuti mukadzi ndoti avafa ndoti uya uzogara kumba uko anotovhaira achibuda mba mukadzi chaakabva kuvanhu anoti imba yandide ndivakire zvako yemapango apo yandinoti yangu chaiyo handikuzvinzwa mukadzi chaane brenanoda inonzi yake chaiyo kwete kugara iyo saka iwewe task ndapa iwewe 1 kafambiro kauchaita naadzimai vakwaka ndokachandirakidza kuti paripo kufamba kwokuti ndaamai vevana vangu karipo kwokuti amai makatadza zvenyu asi bota tinopanana ndati kana riri bota munoenda kukliniki munoonekwa munogona here kupanana bota nokuti kwaongoriwo uri kutakurawo zvauri kutakurawo uyo achitakurawo zvanga achitakurawo saka mese muri mhuka dzabatwa uyo achiba kana munhu akuenda kunomwe mudzimai zvinhu zvokutanga tanga wagadzirisa mukadzi waunaye mumba mutaure wada akatotsvaga dare kana amai zvamuri kutaura da akatotsvaga dare kuti nokudai kukudai nokuti akumana isusu varume da kukutaurei kana pano chinhu chakatiomera mukadzi womumba ndichishayana nemumwe munhu nyaya yekushayana hamuna vamwewo zvavanotoenda patachiraini kushayana chako hakuite saka uyani dzake mhosva nekuoma kwakaita upenyu nekuti uyu daize kuti vana vangu ndovachengeta there's no need yekuti abhadhare through maintenance ndemutemo kai wakumanikidzwa hausi ungatembe nekuti ndaichengeta vana vangu nemaintenance ai mari chaiyo yekusumuka uchiti ekokechi ichitumirwa vana
kana mumwe anoronga naheadmaster wechikoro munoda mari petemu otumira kuchikoro haatauri nevavo hatitume kana rekudya yofamba nerimwe gwara. Saka panapa handisi kuda mumwe munhu abhenefite nekuti iye akachenjera. Nhasi uchibva pano uchafunga kuti uyu mudzimai wako here, handisi kumanidza kuti mutore kana kuti hasi mudzimai wangu, asi kwana atezvara pane vana 3 ende kana vana atezvara kuti vamaita mataura zvenyu asi hamuna kunyatsogona nekuti mamira zvakaita denge ngachifa pamba ipapapo anotumira mhere ndouyu uye hatumire uyu ndikunyepere kwanozachona ndianotumira mhere kuti anati baba mwana wenyu hakusisina uye nitodhisape otora chibhachi chake woenda haana adresi. Saka uya nenyaya dzake iwe ukazondinzvenga unogara kupi? Kuna banguru. Saka munotozivana stereka. Pakaita isiti ndo pandakatanga. Taurisa vasinzwa Mwaruva. Kuti pakaitika izvi ndo pandakatanga kuzi. Panyaya iyo yasiko vanenge vakatoudzana vanhu vakuti ndiye. Aiwa, rega ndikutaura zvirwere zvokuHeathcliff. KuHeathcliff kune zvirwere zviviri. 1 zvokutorerana vakadzi, 2 zvokunangana huroyi. Ndo zvirwere zvinobva asi akambobata nyaya dzisingapfuure idzodzi idzi. Amunoti KuHeathcliff munoti makagara mukomboneni kwokuti mukadzi wangu unozona akubika kuseru. Saka manzwa tichibva muno mudare wanyoraka musi wa26 July moyo pano otitaurira pamusoro pemudzimai kuti wamira sei kana pane maimprovement asi aiwa July chodarika June tamupa enough time kuti arongedzeke taitira kwana atezvara tonzwa kuti kwaenda Shereni atiwe kuti inongorakidza kuti chete wakuziva zvauri tonzwa kuti wamboendesawo chikamu chakati kuna natezvara iwe uchitaka kutsvaga utumari twako twatichanangana naso nemubhedha wakarara wazvinzwa da ukatsvaga musango next time kanoita futi iti hande kuneki kugreen forest kuseri kwemakuva kweko kana mumakuva chaimo kana mabatwa masecurity zviri kwamuri hakuna kupinda kana iwe ukapindwa mumba kana mumba ndoda kukutaurira muchibva kuno kubona chikomba chinongona chiri pamubhedha wenyu munoti kuti ngatitaure chokwadi. Saka iwe ukazodhisapiyaka hazvitiitire baba tikuta baba varekodhei futi varekodhei baba seizvozvizvi muroora uyu ati ndokumbira ruregerero munyaradzi. Inini pandinozoti vacharegerana here apa munyaradzi? Tichapedza musi aiwa mamovement euyu uko uta kwete mutera tatiuya nemhosva dzake dzakamirira handiri mazvinzwa uya nenyaya dzake uya nenyaya dzake nekuti isusu tagara tine urongwa hwekuti tiende tatagara tikatozvironga kuti tikuda kuenda kwanatezvara mukamanza kwatezvara kaka pandichataura kuno kukuzvinenge zvane urema hwakapfuura hwandinahwo zvino mukuzvinzwa parikuedza kutaurwa naishinde pekuti wedha vana vatorane nekuti pambobuda kuti magomba rumetuka wedha vatorane varambane asi pane mhuri yakabuda pakati pevana ndo yamucharespekta hatichaziva kuti decision ichatorwa namunya nayo landa ndeipi asi mimi kuenda kwamuchete kona natezvara imhuri iri pakati pevana venyu asi chatakuyambira mwana wenyu iwewe ndechekuti kubvira nhasi hatiri kuona achipinda pasitendi uri kuzvinzwa enda zvinzwa iwewe usangomirira maintenance chete pota uchitumira mari yako kechi kana mari yako kechi yamenedza munoshandisa dziri ndagara ndinotoita sekudaro kana chikoro cheko handina kana ndikuona uko uri kuchenjera kubhadhara tikangoda voice yako irubva yabuda yakachenjera ana baba mazvinzwa zvandataura paanenge abiswa ipapo kwete tsvakirai kuno paanenge abisa ipapo kana akafa mukoma wenyu akafa tsvakirai kuno ndimi wakari makaidya tinoda kuona kuita kuti kana ndakuchajawo zvive neuremo animuzvinzwa nokuti ezvo mambodura kuti pavanhu vese ava hapana munoziva asi tozoona kuti inhema nokuti pane vana 3
maiti ari kuzvariswa nani? Imi baba womukomana, please motibatsira musi wa20 July touya pano togadzisa nyaya dzedu naiga. Asi mwana wenyu ngaachirega kumboenda uko ombomira. Kana achisangana ngaende kumazowe unotamba jakuchichi yavo iko. Tosiyana nazvo unotemwa nedemo unofa. Vanhu vari kushorera iye atakutsiririra unobuda ishwewe majuru kumakumbo kwako. Kwa wakadzi wamunhu munode ndandisisina murume ni iye kwaari ane mukadzi. Yolanda tazvingwa Yolanda akakanutaurisa ndakazvitaurira papi Yolanda amusi mukombozi ndakashanya kumba kwaYolanda ndiramweni ndakamubvunza Yolanda uchiri kuda mwana wangu here akati kuti pari zvino amai handichada murume nekuti hauye pana handisapoti ndikati ko vana zvikanzi anochengeta vana zvimwe zvisanoita amai saka musarambi aiwa ndati ndomuda kana nchimuda nyaya denge sina zvinoshanduka bono isuda kuti uko muda unerwa nani ndisaka vachamutukana andini mati pamusoro echidaireyo muda unerwa nani amai muda unerwa nani chichachaitika kuti munobvunza muroda kuti uchuda mwana wangu zvandakaita ndakasvika kumba kwavo ndichitondaenda kunhamo kwachigudza vakabvunza muri sani ndatomuona muroora muri sati ndichikurukura nemuroora aiwa muri sani samai vanokurukura nyaya iyoyo iye ndakatomubvunza kuti ko murume wako ari kupi ndopakabvira nyaya vatanga kutaura nyaya makati uchiri kumuda here ngaseke iwo magariro auri kuita uri kuaona makadi kutsvaka sekuru hanzva dzenyu kana mwana wangu ndandisina muona aiwa mume sekuru kana tete ari kushaya mugumbe kana ati ndiri kushaya gumbeze ndani have yekuda bota madai makamupere aiwa ndandisingamupendi akuda bota kauyu handisina iripo ndeye pamubhedha iyi haasi kuwana mubota kauyu makasovhe chii yakaenda ari muramo pamuta ingoti muramo aizopesa kuti maiguru chega nikukavhe mukomasipo imi mbota ati bota imi munoizopfuti mimi ana mbwera ndikutaura mese muri muno zive nyaya dzinobvunzwa muroora zive nyaya dzinobvunzwa mukwasha munotuma mwamunonzi munotaura zvese zvese ndimunomudare mwana wenyu bhozi nyaya ndakambotonga rimwe gori ndane over 6 days dzokutonga ndakambotonga mumwe ambuya achipinda ndobva aiti waweni zvikanzi yane nzara iyi hamusi kuzvinzwa nekuti ambuya nemukwasha vari kunyengana hamusi kuzvinzwa zvinobva kudhererana ikoko pasi penye musasvike ini mukandona bvunza uninangu vakambondoseka nevakadzi vanina handiseka nevakadzi vanina varoora ndoseka nevakoma vangu vakadzi vakoma vangu ndoshona yedu yaka iri straight forward kwasha achiita zvinhu apo munotumira ezvizvo mumwe akaklikwa pamusoro apo daisa bhukugonika ari panapa akafoni wenanzo zvikanzi mukukwasha uyo ari kuramba achindinetse ndobva ati mukwasha guru akati ndororwamba mangu ndobva abata atizore madziro ndokuya wakadungira midzanamo tezvauswa ndororamba mangumu ndoenda kurora ndokudzosera ndokuti zvatikurwe munotsvaga kadare tokurukura kudare imi muri hongo imimi inda muchingotani ndisaka muzomutukana pagedhi you are wrong hamubvunze muroora imuchiziva kuti nyama dzakewo dzinoda bota dakabva ngodura kuti ambai ndane tumanzi bota hapana kundipa bota maiti chii ngauye munin'ina kana achigona kupindira mukoma wake zamene zvavanipedzerana pane penyu pane pasiri penyu kana ivavava dakangota tinomuziva nevana vedu asi haana kutiroorera kwete kuti hatimuzivi ana mbuya kotsekwana vaenda vachinodya chikafu chinotengwa nani neuyu zvimwe zvinhu pota muchienda kumatare mukaona matare munoteerera chete nyaya saka ndati uyu ane dzake baba ndofo manzwa zvandataura asi usaende pambaba
uyu ane dzake dzatichatsanangura musi uyu ane dzake dzekushotesa bota. Havana kutiza pamba asi bota ndorangwashano wapa bota chete. Ndakanzwa kamazwiwana natina shakareruka. Saka nababa ndizvozvo marinzwa nditataura. Kana ane paaunzawo andikatarikafika pane mwe fige yekuratidza kuti murombo munhu. But ipapo ndo panichadzidza manje mukadzi wako kwamutare kuti wakamutaura mazwe kuti uyu handichada kumuona kana kuti ndichada kumuona ende anombotaura the truth kuti handina kumuroora pavana vatatu naiyewo futi kwake anoda kuroorwa. Imi ticharamba kutambira nyaya dzevanhu vanoti mhene muno uti uchitaura kwokutoti muri mega pagedhi apo. Iwo haufanira kuitwa mhani mumba momwe murume. Kana dai mwana wangu anzara handifari. Isi makore noti mushonga ndina maiguru wangu akapedza 5 years vakamirira mukoma wangu aenda kuCongo. Hapana pavakambochereketa kana 1 day. But imini 3 days chete. Hey. Chibudai tosangana mwe. Chibudai muno. 26 July. Ndaitira iwewe enough time. Hauzvinzwa yekuti uronge kuna wakanangana nato zvaro. Uite kwa uremu bichana. Handiti? Wodati mwanangu.